Tagwirei declares Mnangagwa is one center of power. Dzanapinda mashoko mudanyo papanguva ine atoona kuti hazvina kumira zvakanaka. Patiri kuona kuti vakomana vana kuda kuishi Tagwirei vobuda vachiti pamberi nababa Mnangagwa. Power redu TSHABANGU the ruling party ZANU-PF avo hariri pana baba Mnangagwa not was subscribe or like on the bell icon. Team na mnamo mudanyo pamuchinzi. Businessman and ZANU-PF Central Committee member Dr. Kudakwashi Tagwirei is a reignited debate over Zimbabwe's political direction after publicly declaring that President Emmerson Mnangagwa remains the party's sole center of power. Tagwirei made the remarks on Sunday during the Cape 3 celebration rally in Ebworth, where he appeared alongside fellow ZANU-PF members and businessmen Joaquim Chivayo, popularly known as G6. The gathering attracted thousands of supporters to celebrate the enactment of Constitutional Amendment Act No. 3. Addressing party supporters, Tagwirei left little room for alternative interpretations of the party's leadership structure. In course, isu ZANU-PF tinotenda mu one center of power, uye isu power redu riri pana baba vaMnangagwa saiti Tagwirei. Ndoma developments anobuda panguva ine atogona kuda kwachitagwirei achiti panguva ine President Mnangagwa is the one center of power. Hakuna kumwe kunobva power, hakuna kumwe kuri centralized. But panguva ine power rese re-centralized pamunhu one. Zvanenge vataura ndozvatinoteedzera. Ndoma developments anobuda panguva ine ari kuonekwa kunzi aiwa the ruling party ZANU-PF iri kuita zvinorohwa. Takanzwa zvekare vana Masimbirembo vachiti President Mnangagwa must continue to lead Zimbabwe until 2037. Chitiko chionekwa kuti vanhu havana kufara nazvo, vanhu vakazongotarira vakati katingosiya tunhu zvasvika kupi. Nakomensa kuchemerudzo funguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like pajonto on the bell icon.